Children of God, Muriseiko. My beloved likes, your new queen is in the building. Come, let's celebrate life and reclaiming our destinies through the word of God. Murisei, my loved likes, I can see people joining already. How are you doing? We're going to start by dancing. Oh my God. How are you doing? That way, Taiwoka ni makoro kotonda mwana wa mwari. Hansi the prodigal son daughter is back. My love never lies. My love never lies. How are you doing? Queen Wedenga auya. Tasia Jekare, Jenika, Jasatani, I want to recognition in one man. For he has done so very much for me. What shall I share video muneza vanhu timbo celebrate Denga. Muriseiko kumamana. How are you doing? Your new queen is in the building. Again, we'll share a video group. My love never likes. There's Ivan Muti Hansi Rosh. Aiwa, Jekare, Mukona van Vanoda kuti bisa banamwana. Vari kutaura zvekare isiri kuti taachisikwa chicha. People musandidzoserere kumashure ndandichatuke vanhu. Handisisina makuhwa. Chero mukataura zvenyu ndichiri kungoti glory, hallelujah. Glory, glory. My love never lies. My love, Hansi lovely. Thank you so much. Let me share the video. Share video team Bodana. My love never lies. Hansi looking very hot. Thank you, my crew. How are you doing? Tiri kumborumbidza Mwari. Tichitaura tichiti naivedwe. Kana vanhu vemuchechi maakuti persecute isusu tonamatira kupi? Nai, what can we do kana muchiti persecute vanhu vemuchechi? Chingodedzawo munhu anoitawo zvechechi ambofarawo neni zvangu ini ndauya kuna Jesu. Hallelujah. Hanzi, but I'll miss the old you kana aveduwe. Ndichitamba ndakashama. Ndakazofonerwa nemwe mukadzi zvikanzi minamata yangu yakanzwikwa Queen. Hanzi ndaitsanya siku nesikari chiti munhu ngaauye ashandire Mwari. Zvinondamo mutemberi. Ndakapfekawo kazvakadai. Tichiimba nekutambira Mwari. Aiwa ndisati ndava prophetess kana mufundisi. Ndichiri mujeni ye-self-discovering. My love never lies. Hanzi tate, sister tate. Mina ndingoshare video. Muriseiko kumamana. Ina handichaite zvemakuhwa. Ndachisikwa chitsva. I won't do any gualings. No gualings for me. Vanoita makuhwa itsvai zvenyu. Ini ndinoda kumbodza shoko raMwari. Because this is my year. This is my year. Again, ndimboridza kamwe naye. Tambotangani. Timboenda kumusha. Timbotsvaga kekumusha. Church is not for the pure, and it's for everyone. Taura zvenyu kani nai ndi prophet here vari commenta. And vana ma prophet akutouya. Hands lovely dress. Thank you so much. The grace of God is flowing. Isira utomboita zvekutombo shumira denga. Shumira denga kani mai verigani boridza takumberi. Mukandiona ndakutamba zvisiri zvechechi munondizorawo. Ndakabva kubvawa manje ka. Saka mukazonoona ndakuita tumadance tusiriko. Munotaiwa Queen zvazvizi zvemuchechi nai. My love never lies.
look beautiful. Hands yaone. Sikana, inyasha zedenga. Muri seiko hanzi kokubloka vanhu makarega here aiwa nai magumbo haleluya zvinomboda kundibata zvinomboda kundibata UK, are you ready? I'm with there in UK ndendiriko mazvinzwa ndendiriko hanzi tache chai you go kill me oh malavri malai mina ndimbotenga bosi wangu Shelati ndomutenga kana ndatanga naye Shelly Frankis ya ndamutenga malavri malai sanzi Yesu maimfundisa nsandamfundisa ndiri kuvavarira shoko raMwari hanzi Mwari anotora zvakazvidzika zvainamira palaifi ndozvino hey my love never lies ndozvinotorwa naMwari zvichiitwa zvisikwa haleluya mweya my love never lies hanzi nhasi tiri kurumbidza chingona matiro Zimbabwe naye zviri kuitika muZimbabwe shema kwatiri kuita muZimbabwe zvatiri kubatirwa nevatungamiriri venyika zviri kutirwadza tinongoti dai Mwari werugare apindawo muhana dzavo vatinzwirawo tsitsi ivo vamunangagwa nevamwe vavo nekuti vanhu vari kufa dende vanhu vari kufa hatidi kuti munge muine violence munyika naye ndati kana ndakuita tumadhensi tusiri twecheche tunoita muchindidzora handisika ndidzorei remember I'm coming from the nyika saka zvimwe zvinomboita zvichingondibati kubvisa hembe ndondwari no more hanzi you are beautiful thank you Chrissy hanzi reurura hauna magumbo andichaziye magumbo regainivo dzimbonyarara muromo hanzi amen tate yeah this is you this is me now this is me my love never lies ndinedzerewo mafundisi vambouyewo vambongotipawo shoko ndombo vangadai vachiuya vanhu vaMwari vachitipa mabhaibheri verses chii zvichifamba hanzi new curtain aiwa harizi new curtain ndangochinja ndere kudhara vanhu vakatanga vanofolowa kare kare vanoziva curtain harizi renyuwani nhasi ndakapfeka bra imi mabra angu mazhinji manyowani ndakapesera Mwari wemudengawo andipfekedza bra andipfekedza rogwe God is good hanzi lovely darling hanzi mufundisi asvika vedu vemuri kutiti mufundisi seiko ini ndingori muvhangeri ndiri kufambisa shoko ndiri muvhangeri handiti mufundisi aiwa asi akasvika malevels wavo my love never lies hanzi you are reminding me of you musandifungidzise kaakaenda kare kuda kuti ndicheme kitchen nderekera hanzi smile on flick thank you mirai nzimbo ako volume yepa
yepaimi iPhone iri kuita nyaka. Rikeni botsvake imwe song ka. Nemi ndipewo gospel yo local. Pane mukomana anonzi aniko. Akambondikumbira kuti ndiridze song yake. Anonzi Takudzwa Ani. Pane mukomana anoimba dzegospel wakaimba naEndi Murimbo anonzi Takudzwa Ani. Akambondikumbira kuti ndimuridzire song yake. But mazuva ndaita zvenyika saka my love nema likes hanzi tate kupfeka kupfeka dandichariziva Takudzwa Ani 9 akaimba Takudzwa featuring Endi mira inengo Google ipapa anonzani Takudzwa something hanzi but why mabi yangu naive izvi zvakanaka izvi ndisiyei ndimboshandira Mwari vedu izvi zvenyika izvi people are saved differently ini ndatosevhwa so ndatosevhwa veduwe Mwari uyu akandiramisa gore randarwara needzi saka ndakuda kukanganwa unoziva kuti ndakukanganwa vanhu tinodzirwa we are dzirwad but anyway hatisevhwe nguva imwe chete. I think everyone knows that iwe uchasevhwawo yako kana usati wasevhwa iniwo ndasevhwawo iko zvino chimbofaraiwo neni vanodawo kusevhwa iye zvino aiwa joinai chikwata hanzi you are looking godly. Thank you so much. This is the grace of God. Mbiri ndeyaJesu. Isusu we decrease iye he goes on. As we decrease he increases. Ini ndiri kudzidza kashoko raMwari hanzi as he increases we decrease. We humble ourselves before the Lord. He increases. So I just want to decrease and let him increase. Oh Jesus. Ndichimboti tikundimi ndamboti ndadzika zvino ndikatanga kudzika naro shoko tombotanga tamboita praise ka ndikumbotsvaga anonzi Takudzwa Aniko okay anonzi Takudzwa Ani not Taku praise anonzi akaimba naEndi Taku featuring Endi Muridzo. Oh, let me just do this. Muriseko, my love, nema likes. Komaeka, my love, nema likes. Hands looking lovely. Lots of love from Mombasa, Kenya. Thank you so much. Jambo yenyu from Kenya. Abari. Asante sana for coming on my live. Mungu akushaidie. Mungu akushaidie. Tinototaura chinengish Kiswahili tinochikhuluma sana. Featuring Endi Muridzo. My love nema likes. Hands yesi gogo Pauline gogo murukumoreswa. Hands wow Tatelicious makumberi. No, let's save. Isusu takumboita zve. Andichaita zve makuwa. And I'm telling you, I have really stopped because I want to save my soul. Toda usono imbo mbiri kudenga uko. Na Jesu. Kuskuru chi hoi. Kana ndoita hoi ndoitira hoi kuti mbiri yedenga. Kuti zve ningishi. Zvepasi munhu unotobuda sauti kumwa doro aiwa doro nichiri kumwa zvangu harina kuipa nekuti Mwari vakatena water into wine zvichireva kuti doro harina kuipa chakaipa munhu kuti mapanzwa musazoti ngareke doro doro toshapira tichinamata tichimwa zvedu hanzi hey babe started looking good. Thank you so much my love nema likes hanzi kubvira pawakamama paya handichakutemba zvakatopera mweya tsvina yanga yangobata ndandazohakanurwa nemweya mutsvene ndimunoona mashandiro anoita Mwari ndopatinenge takuzoda kubvunza isusu kuti vanojajava sei muchida kuti jaja isi tichida kumbonamata Mwari. Yes, tinomuponda Satan. I was looking anonzi Takudzwa mutuka. If Taku is watching ndazoridza song yako handiti my lights tiri kumuponda Satan 2019 kana wakanza uchate. Oh, I'm going deep now. Kana wakanza uchate imi dedzana imani vari kuda kuchata. This is your year. Seduka munhu mira ini ndandasiya izvi varume vanhu izvi. I finished it. Ndatomudza ndakati azvishaita. My love never
takupraise mutumba wanonzi takupraise ndasikazeka ndaikokuwanzi takumutukwa takambondikumbira mwana yeye and I like your dress, wonderful song. Hanzi nevanhu tata tiri kumupa 1 month. Uri kundipa 1 month wakanitarisaka iwe uchitadza kutoshandira mweya wako zvamwari zvinoda dunga munhu izvi. Just wake up one day and say I have decided to walk with God. Paachakubhleserawo nezvichemo zvemwoyo wako ndipapo, but iwe watotanga kufamba mushoko ramwari. And saka what's the new slogan? Aiwa ndiyo yemalove nemalikes. Uchizvipa malove nemalikes, uchipa mwari malove nemalikes, naqueen wenyu ari kushandira denga malove nemalikes. Kana wakati hoi hoi ita hoi hoi kune denga, why not? Izvi asi zvekunzi queen wepasi zvine madhimoni zva not with me. Greater is he who is in me than the devil in the world. And we have seen this version of Tata before. Nothing new. Yes, I like it. This is the version he right. So I like it. It's much better. And you are looking more. And I'm going on negative. My agents are Satan, man. My agents are Satan around the piece of an marriage. In the name of Jesus. Go away. In the name of Jesus, move away. Unapita katikati yao. Nepakati pavo mandu. Disi. Malove never likes. Hanzi undivigiro chimbo yebute. Ndakapisa kare zvese. Ndichabutere ndichazara gugumu muno ndichingosvita ndaichitreko takapisa zvese zvanzisina takuita zvedenga ndokuigira anointing oiwo andakaorder kwabushiri ndokuigira iyoyo. Malove never likes. Kana uine mufundisi waunoziva dambuya kuti hanzi I'm afraid to comment. Askana, welcome Tadzo. Welcome my dear. Undiregerera Tadzo. Takambotaura zvakaipa pamusoro pako mwanasikana. Kuregerera kuri vanhu. Undiregerere. This is the new queen wedenga. Handinei nemakuhwa chero mukaita zvamunoita hasinei neni. Ndishandira Mwari. Mupewo malove nemalikes Tadzo. Ndikamutaura zvakaipa mani. Hazvina kunaka izvo zvisvi. Hazvina kuipa, hazvina kunaka. No more gossip. Aiwa gossip ndere vamwe. Ndosiriwo vamwe. Inini I have decided to say the Lord is my shepherd. I shall not want. He leadeth me beside. Ndibatsirewo ndakanganwa mavhesi acho amwe anomboita achibuda so. But nongoziva kuti the Lord is my shepherd. Hallelujah. Oh Jesus, take me further. I feel you. Hey. I wanna be, you know, kungonzwa kuti Mwari ari kundigonera. Mwari ari kundigonera. Inini, why do I always say people consider me to be their greatest inspiration? Because my life is on social media. Pandai mamira, pandai ita zvakaipa. Tupa maiona kuti, honai, nasu uno ndakufamba muna Mwari vanhu vakadongora. But chinozongondirwadza ndechekuti muri kuwaste time makadongorera muchiti uyu ari kunamata ari kuitei. Yekunamata iri tsiki. Nekuti ukawaste time wakadongorera Tatelicious. Tatelicious is just going high. Because the Lord is blessing Tatelicious. Muranda kadzirume. Ari kuenda mberi nekuti ari kuropafadzwa naMwari. Iwe wakutotadza kutokonzentrate neupenyu hwako uchizvinamatira. Hanzi zvamomboita munhu kwai. Mufundisi ari kutaura ndikumboda kuti vafundisi vamboya pambongonditi anointing, you know. I want to call people to the Lord. Izvi zvekuita herere vaimbi vanoimba local secular music vachachema
achiti Queen acharidza ndicharidzi zvese izvozvo ndichangozongoridza kana ndakuenda kutour kwangu ndakuita preparation of my tour ndo zvandicharidza zvangu ndichingoridza secular malove nemalikes hanzi makachena maita basa kana ini vanhu vanojajazvo zvakanzi nevanhu zvino zvawakachekwa ningi inonzi chii kupa chichechi tandakuda kutoti bvuka izvozvo inonzi chii pachechi sikarume munoiti chii kwe hazvizvodi kunzi dyoka muchechi asandambonzwa ichitaurwa nezita saka ndee nchida kungotaurawo zvemuchechi inonzi chii muchechi yechirume iyo sikarudzi yechirume payakanochekewa zvakanzi uri kunoitwa ndoitore upiwe ndoiziva kuti yakachererwa kupi ndoaziva kuti maninga ayaya maballs zvimwe hazvizotaurike neshona nekuti ndiri mutembe ndiri kungoti people are going to be saved. Hallelujah. And in all your ways acknowledge him and he will direct your path. Oh Jesus, thank you. Nyasha made and made kuveni and playing ngoro yemnana, I will play it. Hallelujah. Kaimba and inonzi sikaruz. Thank you sekuru wangu. Sekuru fari murisei nambuya. Happy New Year. Sekuru muye kusho kwangu mna April. Seshwa wanukwa gonyora muye. Iya madzangu wanukwa gonyora. Hamadzangu. Mai vangu na mai vakarorwa kwagonyora mukoma nemunin'ina saka these are my relatives ndotofara ndikaenda kuuk ndichatombobikigwa sadza ndoda sadza nematemba sezvo ndichigwara kane utachiwana ndomboda kumboboosta kuno hakuna matemba kuno ndikashaya ini zvimatemba zvekuno kwamene ndoda matemba ekumushaya musanditaurire hanzi chapu masiya or dry January hanzi playing ngoro yeminana. Don't worry, I'm gonna play it. Hanzi loving the outfit. Thank you so much. Hanzi inonzi tsvimbo yaMoses mwanangu. That way tichingonamatirawo vanhu vari kumusha. Inini ndinongotaura inini secelebrity yenyu. I have a right to talk about this because ndiriwo mwana wekuZimbabwe. Zviri kuitika kumusha zvinochemedza. Hazvireve kuti vanhu tinobva tati we are against kana kuti takavenga ningi ngatitaure kuti zvauri kutiita zvakaipa. Mutungamiri wenyika ndingati ndakavavenga asi zvava maorders avari kupa ekuti vanhu vaurayiwe ndo ari kundichemedza mumwoyo. Ndakaona picture yemukadzi uya ane mwana webhora wekuchitungwiza akaurayiwa. Mwana aitozvitrenera anga akuda kuenda kuSouth Africa for greener pastures kuti anozviitira zvefootball. Mwana atourayiwa. Ndakabva ndagara pasi ndakati asi vaMnangagwa vane vana vakawanda. Takawaona vana vavo vachibuda painauguration yaMnangagwa vachifara kuti baba vaitwa president. Munonzwawo sei kana mwana wenyu afa mysteriously? Haizi nguva yehondoka iyi yekuti mwana afira nyika. Iyi inguva yekuti mwana akangourayiwa achitamba bhora. Maorders apiwa nemi president. So sometimes ngatinamatire mutungamiri wedu wenyika aite wise decisions. Internet, you can shut it down, but please don't shut the lives of people. Ndipewo malove nemalikes ndichitaura tichikumbira kuti dai Mwari wenyasha, dai Mwari werugare apindo mumwoyo memutungamiri wenyika wedu awatiwanisowo peace in Zimbabwe. Dai vakazviita nguva yandaita zvemahoiwei ndikadai ndabvisa hembe asi nguva ino ndawanirwa nyasha naMwari saka tinongova blessawo tichiti vaMnangagwa, can you just claim the wisdom of Solomon? The wisdom of Solomon, Papa, will lead you in greater heights. You will be a better president. Nekuti pari zvino tinemi nekuti muri president wenyika. As please, can you try to protect vana veZimbabwe? Kuuraya kwamuri kuita vanhu. Nekuti vanhu vanogona kunzi vanhu vakaurayiwa nemasoja. Yes, vakaurayiwa nemasoja. Asi masoja anga apiwa maorders nani? Anga apiwa maorders nemukuru wenyika. Saka tinoti ropa revanhu iroro riri mumaoko memukuru wenyika. Izvozvo tinoti Papa, dai Mwari werugare angokunzwiraiwo nyasha akupaiwo wisdom yaSolomon. Muchayeuka pamakagadzwa 2018. Mukadzi uyu aibva kubasa akangofa futi mysteriously. Vana vakatomirira kuti amai vari kuuya. So those are the things which we remember kuti zvamatanga muchiita nyika baba, you can still pray for God. He forgives you and we move on. We really want to move on to a better Zimbabwe with you because ndimi muripo. Hatishuwire zvisibe zvino hatichadi kuita dzungu kuti taakuda kuisa ningi taakuda because makaona patakaita dzungu tikabvisa vaMugabe makaona zvatakaisa. Saka izvozvo ngatimboshingirire nezviripo toshanda naivo baba kusvika vachinja moyo wavo because dhuze tikazotoisa vamwe vatsva
inotoita World War 7. Saka rambai muchizviyeuka izvozvo kuti ngatisanyanyoitei hedu dzungu rekuti ngavabve tinotozopinza vanhu vanouraya chaivo. Saka just bear that in mind. Hanzi kokuzoita serious kani tate. Hanzi I hope you will remain like this forever. Hallelujah. The Lord is working miracles in my life, my people. I'm telling you, you will never be the same. Kana Mwari akubata kan. Reke indimboridzwa ngoro yeminana. Yakaimbwa nani kukamusikana kanoimba zvako. Ngoro yeminana. Inonzi chiko kwaya yakaimba ngoro yeminana asikana. Claim your life, and we pray for the country also. Muchiudza vanhu vanonamata ndavanamatire nyika yavo. We need people who pray for the country. Don't be so stingy with prayer. Pray for the country. Hansi Dave, brothers, Hansi, what are you watching? Arikuwana muna, but tambira Mwari zvakanaka. Hansi, amen, tate, amen. Muranda kadzirume ataura. Yes. I cannot delete my past. My past will always be there. But my future ndo yandikuvavarira kuti naMwari ndinosvika. Hallelujah. Hanzi zviri kungonzi mutungamiri weZimbabwe ane dzungu. Ina handina kuti vane dzungu, asi ndangoti vanoda kubatsirwa naMwari. Mapastors, maprophets, vafundisi vekuZimbabwe chimbonamatirawo mutungamiri wedu weZimbabwe awane wisdom yaSolomon. Wisdom ikange yapo anoita mawise decision akanaka. Uvepo hwaMwari ukange huripo, vanhu tinofamba nenzira dzakanaka. Sezvo imi muri kungondiona izvozvo ndiri kungoti uvepo hwaMwari hukungofamba mandiri. Uvepo hwaMwari ihwohwo, kana Mwari agara pane munhu anoita chisikwa chitsva. Ende isu hatichamva tazotongera baba president zvakaitika. Taakungoti when you come in Christ, you have become a new creature. Hallelujah. Hanzi Tatelicious Karigambe-Sandberg. Zviri kufara. Go away, diaborosi. Hallelujah. Chihoro. Ndo zvatiri kunamatira izvozvo. Amene mugrupu rangu asi vanhu vanenge vari kuona grupu anditi. Hanzi ngachi. Isu mukataura zvakaipa. Ina handitauri zvakaipa. Nekuti pano tiri kutika inini ndakuita zvedenga. Saka ndikazenge ndakutaura zvisingapinze vanhu mumweya. Hans, I love your dress. I bought this dress pandai shop up gown rangu remuchato. This was in France. That's where I bought it. Ndakatoshamisika hembe dzangu dzakanaka dziri ndaitadza kupfeka ndichitamba ndakashama. My love nema lights. Muchifarira queen wenyu wedenga. Arikuti Mwari ariko. Hallelujah. Hanzi face ni kuita kubluma. Hanzi no room for ED in heaven. Murikuwaona vanhu vanojanja. Anonzi Rudo Madindi asikana akamba azonzi nevanhu bvisa post yawashare ya queen. Asay zvinonawo Rudo, you can share the post because I've become a new creature. Saka taakutaura vhangeri. Asi paipa wakashare ndandiri controversial, but right now ndamwana waMwari. So Rudo, you can share, my dear. My love nema likes. Hanzi ko vema 250 vamwe vari kuenda kumavisa. Why not? Vema 250 vari kuenda kundokudzosa ndichishanda here. Vema 250 imi munoti kana vanhu vaona mavisa munoti anonyora paFacebook. Ndiani kunze kwana ninga vatinoona maartist edu emuZimbabwe vanoenda achidzoka. Vanhu vanoenda forever vanyore paFacebook. Zvinhu zvakadzama muupenyu hwevanhu izvozvo. Hanzi nhasi ndokupa malove nemalikes angu. Thank you so much. Hanzi nice makeup though. Thank you. Kana uchiziva kuti this is your year, share the video and call someone. Itai kuti Mwari anosimudza marombe kubva mugungwa. Ndinirombera here wazvei. Amaiona zvandaita pamalive ndichituka vanhu. Ezvino ndichambogona kana kusimudza kana shoko rekutuka vanhu. Ndotukirei vanhu vandisingazive. My love nema likes. Share video mumbodetso vanhu vanonamata vatinamatirewo.
vatidedzere umusiki tichinamata tichiti Mwari dai vatiitira nyasha, dai Mwari vatiitira nyasha nerudo kuti tizive kuti kudenga kuna Mwari naye. Again, kuvenga makomenzi vanhu ndakabata foni yangu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kudenga kuna Mwari. Hallelujah. Jesus, Jesus. Ndakapfeka brand kutonzwa kutoti nai Mwari ariko. And finally tate ndazononoka kusvika. Barbara Mtanda, I see you, my dear. How are you? And the live here gospel yatanga. You repented, started. That's good news here. And that smile is priceless. And you did the bikini touch. Thank you, Chris. How are the cakes doing, my dear? And tell Tete I will pray for you. Thank you, Sabina. Thank you, Barbara. Ininda kati chero ndaku ita ma live edenga. Chero ndikaita vanhu 10. As long as we are celebrating the life of Jesus. As long as we are celebrating the word of God. Because greater is he who is in us than the devil in the world. Amani. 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 Call someone to say Jehovah is God. And pinned comment, remove it. And wakandi koshera kufunge zviri correct. Thank you, Lolo. Uriseiko Lolo. Kudenga kuna Mwari dia. Remember ndaikuudza ndikati unofana kuroorwa nemapilot. Asi pilot hauye usina kutaura nedenga. Ukataura nedenga Lolo kuti Mwari ndiri kuda pilot weku Arab Emirates kana kuti weku British Airways kana kuti weku Air Zimbabwe. God will locate you there. Ndozvandakaziva izvozvo. Mwari anokutora ukuendesa ikoko. Hanzi kana Mwari akakuspedza unongotenderera semoyechina kutenderera wozonyasouya pari kuda chaipo. So this is what I was called to do. This is my calling. In the name of Jesus, this is my calling. And which church Tata are you going to? It's so powerful. I will tell you the testimony yakaitika kuti munoziva zvinoitika upenyu. Ndaire musaluni, I will tell you zvakaitika. Kungoerekana nangonzi nesi. Hallelujah, hallelujah. I will tell you. I will tell you. When God starts doing his work, when the hallelujah. Oh Jesus, you are powerful. I feel you in my bones. Ndandanotaura nemurume wemunhu wanga ndichidana naye ndikati hazvichaiti baba Johnson, hazvichaiti baba Johnson, kashuya iti zvisiye nekuti hazvingaita kuti ndirambe ndichidana nemi double standards kai. Ini ndiri kuti ndawedenga ndoramba ndichi zvitsi. Baba Johnson varwadziwa zvavo because haana kutaura. Comment response yaandiresponda nayo angondidai kakanoti hashasha yarwadziwa. Ini ndarwadziwawo, but I have to walk the talk. Kana ndichiti ndiri waMwari hazviite kuti ndiende kunotora murume wemunhu. Kana ndiri waMwari, Mwari wachandiloketawo pane wangu. Kana Mwari vati aiwa ndichangoramba hangu ndichishandira, tichienda kumuchato yevamwe, tichipururudza. Kana Mwari vazoti ndichachata zvakare, aiwa tinongosimudza maoko tichiti mbiri ndeyaJesu. Nai ndo zvatinongoramba ticha mumunhu tetitsa zvijaisa katoziva kuti waimbopfeka zvirefu. This is a new Tatelicious. This is a new queen wevanhu, queen wedenga, kwete queen wepasi. Pasi harina anzi in your bones.
very soon rinobviswa dress iro. Handi muri kuvanzwawo vari kutumwa. God bless you. Mashoko aramba kubuda ndakuda kumbodzokera munyika. Mwari amva handiti ichingoti God bless you. God bless you my dear. Kufunga kwako isu tinoramba tichifamba naro. Hanzi, hello, really I would like to dance with you. Shakamu. Muhammad, God bless you. Avaziriwo vekutamba vanhu musandiburitse pana Mwari anditi. Muhammad akanzweiko nemalive ekuZimbabwe. Naini ane hama yekuZimbabwe here. Chii? Ndiri kungomuona mumagroup ari kungoficha. Ungozopedzisira kuda kuburitsa svisikarudzi. Mazuva ano zvichataurwe. Naiminga ndakanaka ndikutozviona the grace of God is going zveshuwa. And that church is powerful. No, it wasn't a church. It's just a man of God who came in a saloon kwanga ndiri kuSundsvall kuno kuSweden. Pastor ivavo vakatongouyawo kuSweden for a church conference. But vanoita preaching in Ghana. Vapinda musaloon. Ndakatogara na hairdresser wangu buse. Zvakanzi amongst these women here, who is a woman who wedded 2017? Inina Bruse takachata na hairdresser wangu takachata 2017. Tata simudza maoko. Takati, yes, we both wedded 2017. Because no, I'm talking about the one who divorced 3 months after the wedding. Tanda simudza ruoko. Takati ndini baba ndini. Takanzi, why are you bitter? Unosema ndakatanga kuchema. Ndakangopindwa nemweya mutsvene ndakagara musaluni imomo. Because usually ndinokuenda ndichingonogezeswa ma-locks angu. Ndakangotanga kuchema. Takati, I am bitter because ndakarwadziwa. I wasn't expecting kusiiwa nemurume 3 months after my wedding. Shakanzi, the bitterness is too much. Kneel down. Vamva vada kundibata musoro. Ndakati, ina handiri kubatwa musoro. Because ndakangokurawo ndichiudzwa nambuya wangu zvichinzi kana munhu uchinamatirwa usangojaire kubatwa musoro. Hazvina kunaka. Musoro wakakosha. Ndakati, munhu waMwari, you can pray for me, but don't touch my head. Vamva vatanga kunamata. Ndakarondedzerwa history yangu yese. Ndikatovabvunza ndakati, zvino munhu waMwari muri kuti ndakufana kutanga kutaura shoko redenga. Ko zvandisisina sikarume. Zvandane izvizvi. Zvakanzi Mwari planned for that. Munoziya, I just stood up and I said, I want to know more. I want to come to your church. Zvakanzi, no, I don't preach here. I preach in Ghana. Ndakati, ndokumbirawo namba dzenyu. Zvakanzi, no. Ndakati, munonzani? Zvakanzi, no. I was just sent to tell you this message. Receive Christ. Vakandinamatira the Lord's Prayer. Vanamata the Lord's Prayer. Vamva vazopedzisa vachiti, may the grace of the Lord Jesus Christ, the love of God, and the sweet fellowship of the Holy Spirit rest and abides with you, now and forevermore in Jesus Christ. Surely goodness and mercy shall follow you all the days of your life as you dwell in the house of God. I just saw this light in front of me. Shamwari yangu yekusaluna nusu, this lady was doing a lot of videos on Facebook. So does she has to remove the Facebook account and start new? No. She has to start from where she left. Because people are going to look backwards and look forward and see how God has touched your life. So this is my testimony to someone. Marina nisisinaye. Asina adakasosiya zvazviriwo zvimwe zvatakangono nunga Nigeria kuti atichaiti zvemaringi izvi. Tave denga iso. From this day onwards, I realized that kana Mwari akudedza hapana anoramba.
If God says you are mine, no one will say no. Ndikakuudzai kuti I'm really getting to know the word of God. Handiende kuchechi, ndinoona the word of God pa TV. I see a lot of pastors from Africa, TB Joshua, TD Jakes, Joel Austin, Joyce Meyer, vamakandiwa vamagaya ndichingoteerera dzidziso because I want to know more of Christ. Kuenda kuchechi hazvirevi kuti kunamata naMwari. Ngatimbatadzidza izvozvo. Kuenda kuchechi kungonofellowshipa nevamwe. Kunamata kwemunhu kuri mumwoyo. Kunamata nekuziva Jesu kuri mumwoyo. I know I have stepped on people's toes. This is my word to you. Forgive me, my brothers and sisters. Kwanga kuri kusaziva Mwari werugare kana abata munhu anoita chisikwa chitsva. Ndozvanga ndichinamatira kuti chero ivo president vedu ngatisavaitirei hasha. Pasina Mwari hapana vision. Uvepo hwaMwari ukange huripo, mutungamiriri wenyika anoita vision. As you look nice. Amen, Tate. Amen. So, I just saw a comment. Let me try to read it. It's very big. It's very long. Let me try to read this comment, though. Ndiri kungoramba ndichi kondapinirei unpin ndaipinirei. Ndaona comment yakareba hanzi kana watendeuka chokwadi Tate, I'm happy for you. Ramba uchinamata. No man must judge you, only God can judge. Hallelujah. Hanzi bring the old Tate. This new Tate is boring. Unfortunately, if you want the old Tate will never come back. Because ndiri kuvavarira uvepo hwaMwari. If you have God, you've got everything. Trust me. You've got peace in your heart, in your soul. Maiona zvaitaurwa nanaZuva, zvaitaurwa nanaFelistas, nananhingishinzi, ienga yekuramba. Those people were not wrong. They were very correct. And kana munhu arambwa, zvinhu zvakawanda zvinoitika muupenyu. I'm not justifying my acts anyway, but I'm just saying kuti it was true. Vanhu vanoita zvakasiyana nekuda kuinga, but ndawana Jesu ndachisikwa chitsva. Ndine urombo vanofarira Tate wekare. Unfortunately, she's not going to show up anymore in this lifetime or any lifetime. Asi rumba ndinotamba. Ndichande izvo ndatoorder maskets anovhara knee highs. Then ndaorder matopu akanaka for my tour yeku UK. I will dance rumba, drink red wine and champagne, but celebrating the life of God. Because this is the temple of God. The temple of God should, unify kuti Mwari ariko. Kana Mwari ariko. Hans, can you speak in tongues? Ndotaura nematongues harisati rauya ropafadzo rematongues racho pandiri. Kana rauya mucharinzwa zvenyu. Kana rauya ropafadzo rekutaura in tongues, don't worry, you will hear it. Hans, I agree, Papa, that your behavior escalates due to pain. Muri kuona vanhu vakarambwa nevakadivorce, you try to, no, you become angry. You become angry to everyone. Inini zvangu zvairwadza kaini, because my wedding I sponsored it alone. Ndosaka munhu akangobuda. Dai papa inowo mari yake yaakabvisa pamwe airwadziwa. But it was painful. But anyway, that's the past. That's the past. Hansi wasiyana nenasi china in my time not yet, but happy for Tate. Does your son Mandela accept the new? Yes. They are happy. Vakatorara zvangu vana vangu murume mavo. Bruce ndiye anogara achida kutamba hake Xbox. He is playing his Xbox. Hans, nice dress. Thank you so much. Tendesai esnarofa. So I am happy for myself. It has come a point of time where I am happy for myself. Hazvire kuti kana uchienda kuchechi kubawa uregi. Ini ndichatozosvika paextend yekuti kana ndagona kuuya kuAfrica totoenda kubawa, tototamba, ndoparidza, totowinawo masouls kuti vaive moyo kuchechi yangu. Yes, because I want to start my own church in the future. Ndoda kuti Mwari vandipe wisdom. Why? Because I have realized kuti kuenda kuchechi kwemumwe ndichanoparidzirwa Sodom and Gomorrah. But they don't know what God called me for. So of course the shoko rinenge rakatargetwa kwandiri.
but ndofunga muSodoma nemuGomora makange muine vamwe vaitoparidzawo shoko raMwari, vaitotaurawo nezveshoko raMwari. So I really want to study the Bible, ndizive zveshoko raMwari, uvepo hwake, uvepo hwedenga, ndo wandiri kuda. Vanoti nditauri matangizi, handitauri kamatangizi efeka asati akubuda. Kana akuzobuda ndablesswa, uchanzwa. And I've been there, sponsored whole wedding ndikatambwa 10 nya. Yes. Izvi akangova nomumwe munhu wowaida ndikaovertake. And I think also zvakaitika, I don't blame him. I blame myself. I became more of celebrating my wedding than celebrating the word of God. Patino bless kwa vanhu vaMwari tinodzirwa. Munoona vanochata, vanonamata, vanotsanya, vanoida izvi zvanoita zvazvo. Vachata vakudzirwa. Vakukanganwa kuti drawing board, you shouldn't devour yourself from the drawing board. Ramba uripo ipapo, so that unodzika neshoko raMwari. And everything was fine until you said about opening your church. Yes, I want to increase my territory. Why shouldn't I open a church? So amudi kuti ndite mufundisi ndichitaura shoko raMwari. People who are watching me right now, over 700 people, you don't want me to win souls. So you now telling me kuti sezvo inini ndiri muranda kadzirume ndiri ngochani, I cannot talk about the word of God. My brother or sister, please, musandibvise pana Mwari. I want to work for God. Chero ndikazovhura church 20 years from now, it doesn't matter. But I have told Lord that I want to work for you. I want to work for you the way I understand you. Mwari vakandigamuchira ndiri musaluni ndisingazvifungire ndatongoendawo out kunogadzirwa musoro nenzara dzangu. Then God vakangonditora ndakudzwa nemunhu zvikanzi pawati kuvhura church. Shamwari, my God, I will work for my God with all my heart, with all my soul. Saka iwe kana wafungo kuti uchataura zvakaipa pamusoro pangu, aiwa, shoko harivhikwi. Bring it on, and I just bless you. Ukada kundirova ndokupa dama, ukada kundirova rimwe ndokupa dama, asi ndichingotaura uvepo hwaMwari. Hanzi looking good. Roda, hanzi oh yes. Vanhu vanoda kushandira, vanhu ndavashandire Mwari. Who are you to say handikwanisi kushandira Mwari? Who are you kuti handikwanisi kushandira Mwari? Hanzi makafitwa nekuitwa mai kana baba mufundisi. Hanzi I told you guys that Sabina Osho. Hanzi vakachena rafu. Thank you Kev Mavisa. Hanzi ndisabviswe pana Mwari. Hanzi usavhuri imi. Saka muda kuti ndiita sei? Ndiende kumachechi kwandichanoudzwa kunzi uyu hatikude. No, I will start my own. Ndoparidza shoko. Vanoda vachafamba neni vachiziva kuti Mwari wangu ndiwe munanaka. Ina handishai. My Lord provides. And we are talking of a God who provides. Hanzi no more hanzi ku West Police, hanzi ku West Police here tate. Ku West Police ndeipi? Oh, Tyra Chikocho, bless you Tyra. Tyra ndika, oh my God, I want to cry now. Tyra is on live. Let me find a tissue. Oh, just wait. Oh my God. 9. Konda kuchemeko. Tyra usandichemedze mani nayo. Anyway. Woo, Tyra andichemedza manduwe. Oh my goodness. Noziya ukaona vanhu vaunenge wakatadzira vachiuya vachicelebrate life newe. Unomva wanzwa kuzarirwa kuti nai Mwari kondaitei ndaimutadzirei mukadzi uyu. Ndakabata upenyu hwaTaira handizive upenyu hwaTaira. I spoke so bad things about this woman and ndikutonzwa kunyara ndichitaura zvandiri kuita zvekuti sometimes tinobatwa nemweya wakaipa wekuda kudzikisira umwe munhu wausingaziye asingadye sadza mumba mako asinei neupenyu hwako. Tyra, may the good Lord continue to bless your works. And I say this from the bottom of my heart. Please forgive me. This time it's a real asking.
chero kune murume wako, please just pass kuti hanzi the Lord has just touched me in a different way. And I wasn't expecting kuti ndichange ndiri muimba yaMwari ndichitaura uvepo hwaMwari. Ndakangofungira kuti pamwe ndichangopedzisirawo ndichingotamba magitari, but this is my calling. Kushandira Mwari ndo kwangu. So Tyra, I love you, my dear. I really love you, Tyra. I just really love you. Sorry, Rako Tyra. I spoke bad things about you. Ndikakuona futi ndogona kukueda, Tyra. If you want, I can say this in front of you, Ndishkona. I can tell you I am not ashamed about, and I'm gonna save this video. I just want to tell you, Kuti, it was wrong. It was wrong. We cannot continue. Kana uchiziya Mwari uchichika Mwari, hauende after someone's life because wako upenyu hausati wapedza. So ndo zvandiri kungoshingirira kuti dai Mwari andibatsirawo upenyu hwangu. Mwari andibatsira upenyu hwangu. Ini nanzi tate usakangana kupfuura pamba kwangu kana wauya ku-UK. Mato, I will come to your house. You, I will come. Kwevamwe handiuye, but kwamato nekwehama dzangu dzekwagonyora ndo kwandichapfuura neko. Hanzi tate, you should act. But I'm not acting, guys. I'm telling the truth. This is your tate forever. If you say it's going to be a boring tate, let it be. I want to work for the God. I want to work for Lord, for Jesus Christ. This is me, man. Wanzi ndaona mai tama. Yes, Ed, handisi kumuona Tyra. Tyra akati Ed, I will add her. I really want to say sorry to her. It was andizive zveupenyu hwaTyra. I wasn't supposed to comment or what. Naingofana kungotarisa ndopfuurawo vanotaura vanoziva. It was not my business to talk about. Tyra, I cannot see you. Askana achida kuedwa, I will add her. She's a woman of God. She's a talented woman of God. She works for God. Anobatsira vanhu vakawanda. She's doing a great work. And Tyra, people want me to add you. Tyra, if you are here, I can add you so that people also can. Yeah, it's truthful. Even when Felistas vakauya, I will say the same thing. Andina chakaipa chandichada kutaura pamusoro pevanhu. People vanogona kutaura zvakaipa pamusoro pangu, but inini I want to speak the wellness of God for people and for my life. Those zvandinotaura izvozvo. So I just want to just keep on. Thanks, Tyra. Yes, Tyra forgave me. I am happy about that. And nakuona anyone aripa add Tyra ndikamona comment yake, I will definitely add her if she's not. And no add button pa phone pangu. Let me try to add you. I have seen your comment, Tyra. Let me try to add you, my dear. Add. Tyra. I saw a comment yati add panapa, but andisi kuona kuti ndokuedda sei. Oh, ndaona, mira, ndaona. No, apana. Mira, Tyra. I cannot see it per major screen pango. I don't know why. Maybe it's coming. Just wait for it, Tyra, so that I can add you. I see Tyra. She's saying add Tate. I really want to add her, but I cannot see her on the major screen. I don't know why. Yes, I cannot see her on the major screen. Let me look for her here. Tyra. Let me add Tyra. Let me try to look for here. Okay, pane add button. Chiti add Tyra. Dansina kuisa add button. Pane add button. Chiti add Tyra. Now you can say add. My iPhone anombondiviringidza kanda andisina kuactivate add button. Now you can say add, Tyra. You can say add now so that I can add you. Panika add button. Let me see Tyra. No, ndikuona vasiri Tyra panapa. Ndikuda Tyra. Hanzi no add button tate. Rapo add button vedwe.
Gati Ed Ndimbotaura. I can see people, yes, are now requesting, but not. I want Tyra so that I can add you and we can talk woman to woman. Kana munhu achisikwa chitsva munashe zvikari zvapfuura ezvinoti akuita zvamwari hapatorina green Tyra pako, so I think maybe you need to come out and come back Tyra. Hapana green pako dear, so I think it's from your end because ndiri kuona vanhu vazhinji vari kutoti ed but pako hapana green, so you can come out and come back so that I can add you because pako ndo pasina green. Oh my goodness, it's just ed. I see you my dear, but pari kuramba kuedeka. Hapana green button Tyra. There is no green button my dear. Rutendo Loveness, I see you my sister. Oh, I see you now Tyra. I see you. You can approve now. I hope there is volume. Mighty woman of God. Mighty woman of God. I'm telling you, Tyra, kana mwarabata munhu soka. Zvinoita kunge chiko chinombotibata munyika umo. How are you, my love? My dear, I am blessed and balanced. That's my new slogan. Blessed and balanced. Fare tidike. Ndakarasika makore akawanda imi ndichingoti hoi regai ndimbofara muna Mwari iwe nhaiwe. Makore kuti egoredzva nhaiwe Tyra. Mira ndibotanga ndambonamata. Chimbotinamatira. Mantari boska. Mabrozo ntere boska. Mari bo. Chadzai. Ndochaizvaizvo unozondidzidzisa ndozozviitira vanhu. Okay. You have done a good thing. But can I request for something? Yes, my dear. Okay. Anditinoziva kuti mugospel munotambwa. Munotambwa, mune masongs akawanda ekutamba. Because we don't want to miss you ka. Atiti kumisa kutamba ka live kai but then zvese zvawatia. Ndirikunzwa kufara Tyra ndakapfeka bra. Ndandisingarizive ini Tyra. Unoziva kana wakuwana Mwari muupenyu hwako. Hembe ndakapfeka 19 gocha. Aiwa, no, you know what, inini mira ndikudze ini nangu ndiri munhu wokuti ndino munhu anongozvifarira. So I take social media as a game. So if vanhu vese vanondiataka paFacebook, I don't take them serious. That's the reason why chiona ndichiramba ma live ako. I always comment on everything that you do. I know Tyra. And also I think I besides kuti ndachisikwa chitsva muna Mwari, we learn through experiences dzakaita so kuti sometimes kana Mwari achida kukushandisa unoita zvinhu zvisiri right wozodzoka chaipo. Even dai Felicitas achiuya anogona kundituka kana kudii, but I still say the same things. I am sorry I did those things knowingly, ndichitoziva zvandiri kuita, but it wasn't called for. Because no, that's fine. Tyra, ukaita zvakafanana nekuti ukaita kana kuti live uchindi ataka inini, besides kuti social media zvichabata pamwe vanhu vahama pamwe vanokufollowa kana kuti ani anokuziva kuti Tyra zvaitwa natate handina kuzvifarira, Tyra zvaitwa naninga handina kuzvifarira. So unenge usina kungobata munhu one, unenge wabata vanhu vakawanda. So pane vamwe vanobva vataura zvikanzi tate, we need the old tate. Ukaona uri munhu anofarira kutukwa kwemumwe munhu, pane pakarasika. Asi kana uchifarira kuti utambe rumba chichi izvozvi, kana ukatorequesta rumba ndotobvisa gogo, unoziva kana tava kuita zvechechi kaunenge ndakambopepoka madhorevento iwe
ndotombobvisa ndotamba asi ndakapfeka here ndakapfeka Yeah. Usati waenda, please play me a new song from Bethan Pasnawa kuna na Sabastina Magacha inonzi Wedding Day. Wakaitsvaga painternet unoiona. It's a beautiful song. ndoda kutamba nene here kana kuti nditambe ndega naiwe amai? Ndoda kutamba newe. Itsvage titambi. mhofu vakadiko nemwana wako musikana uyo akutotanga kuita Facebook celebrity. Tiri kungomuona kaninga mukutotirena vana 9. Mhofu vari right, vari kuona zvavabhora. Wokuri kuitwa bhora varume nebhora. Inonzi chii? Wedding Day. Bethan Pasnawa kuna Sabastina Magacha. It's a new song. I love it. I love it. Kuritso album yowandirini konaitai. Iwe album rakapera ufunge, but tida kulauncha, but izvo zvacho zvawandisa zvatira kuita. Saka tichangoburisa angori ma 111111. Pass my regards kune musikana wangori kuita naye. Congratulations on your new format of your skits. Iyo iri professional, yakanaka iyi yamakaita yawakapoisinwa muoffice iyo yakanaka iyi. Thank you so much. And in the future mukakwanisa kuisa ma subtitles English. So unokwanisa kuwanoma zvinoita unoona zvinoita eni kansime kaika yake ku ane chaunga chakati fararira saka mukakwanisa kuita tuma subtitles to English vanhu vano understand because you are lovable by the way. People can Thank you. Thank you. Titambe. Uri kundiprofitira chiwedding here ndakundiwe ndasuwa muchato unoziya. Hai mbomira iwe. Oh. Mbomira aiwa. Leo ndokugara nebana iwe shwa taira unondidari. Yeah mana una kana gore Tatelicious. Asi zveshwa muchato. Kekere muchato richirimo mira ndione Wedding Day Sebastian Magacha. Iye Sebastian akaita mwana musunono kamakorokoto kwaari. Oh seriously? Ndakaona akaposta picture mwana wake mucheche akaita mwana. Well done. Oh. Tinenge tichingoona katiri mumamano. Waiwana? Ndaiwana atitambe itoto. Sebastian Magacha titarizete pasina wako. It's a wedding day. It's a wedding day. It's a wedding day.
kana ndakidzaga ndichakaridza kumuchato wangu gore randinochata Taira. Ndikachata Taira unouya here? aiwa ndinouya wangonditengera tiketi ndinouya ndinoda kuti uite MC ezvino muchato last muchato wangu zvandakaita it was private. This time I think I want the people to know the power of God. So I'm Okay. gonna invite you woita MC na Auntie Jane. Ndoda kuti munge muri two. I like Auntie Jane ane personality yandofarira so. Okay tati ini ndauda kuenda nganitaure mashoko mashoma ekupedzisira. Hallelujah. Okay inini ndakakuregerera kudhaya. Thank you my dear. Oh, yakuita seiko connection yatiti. Taira. Kuyaita sei connection. Taira. My Tai. Taira aripiko. Taira handichamunzwe. Ita ed zvakare Taira. Ndikudzose. Handichamunzwe Taira. Sikana vazhinji varikuda kuedwa. Taira anga achida kuedwa. Maititi kana akauya ndinomuedha. Obudurura zviri pamwoyo pake ndinomuedha. It's 2019. Handichadi kutaura zvakaipa pamusoro pevanhu. Chero zuva akauya ndinomuedha. Zuva handida kumublock here kuna Tatelicious so. Regai nditarise kana ndakabloka zuva handifaniri kumubloka because tiri kutanga kufamba naJesu saka vanhu vese vaitira zvakaipa vanofanira kunge malove nemalikes. Ameno zvaitika nai. The devil is a liar. I'm happy. Ndipirewo madam boss love nemalikes. Zuva abhani ndakamubloka here apa. Regai nditarise. Aiwa handina. Zuva abhani handina kumubloka saka aripo. Hansi Kono Matemba. Aiwa unblock Noma. Zvakapfuura kare. She's a bundle of joy that one. I want block her. Zvakapfuura vese ivavo hapana chero mukataura chero animeli chaiye zvazvekare handisineini zvekare ndachisikwa chitsva muna Mwari. Hanzi wow Taira and Tate this is good. Yes tichazomboitawo toho pamwe chete ini na Taira tikawanirwa nyasha tinofamba pamwe chete tinofadza vanhu. Hapana handinotoona ndichiri kutotamba tichitokabira kabira asi wakapfeka zvirefu uchikonfema uvepo hwaMwari muupenyu hwako. Jowe uchavhunduka I see you kuri sei kubudiriro dear. Taira chikosho I don't see her. Felicitas handimuona asi kana aripo munomuudza kuti Feli ini ndinoita sorry. Felicitas usually haasidi kujoina malife. Hadi zvake but kana akada aiwa ndinomuedha kana achi. Olinda I love her. Kana Olinda aripo yes tell her to come. We are celebrating the word of God. Ane mwana here Olinda. Nditi makorokoto kwaane mwana here kwa Olinda. Kana ane mwana tinoti makorokoto kuna Olinda. Lucifer aenda akabviswa tichatotaurizva Lucifer is not relevant. Nosati ukangotaura Satan unomuita relevant. Don't talk about Satan. Satan is not relevant. I'm now a new creature in Christ. I'm talking about the presence of Lord. Oh Jesus. Edwe kondimi dzichauyo mandiririni. Please answer me Queen. Wati lolo. Wabvunza mvunzo wekuti chimaititi I love her. I love Olinda. I love her. Handisisine nyaya dzakawanda. Handine nyaya dzevanhu. Ndiri kuvavarira uvepo hwaMwari. Hanzi Meli zvakasopera zvaMeli taakufambira mberi. Hanzi Tate havasi kukuziva. Izvi ndo chokwadi izvi. Hapana chimwe. God is great. Ichi ndo chokwadi. Molina I see you my dear. Thank you for joining. Unoziya ina nditomboziya maiPhone anonetsa mabhatiri here. Indotozvishaya kuti chii chinenge chichiitika. Chii chinenge my love nemalikes. Shelin my voice I see you. Ndipirewo Shelin Frankis. Vanhu kuUK muuye tifare. Tinofara tichingofara general hatifari tichitaura makoa. Vanhu kuUK muuye mireni mbotora charger iPhone yavo. My love nemalikes ndichimboplaya masongs. Vane marequest avo munoisa marequest enyu kamuchindudza kuti munoda kuti ndiplay a song yekuti chii so that I put your requests
Your request were amboisa phone yangu pacharge. Hamai wezvangu mwari akanaka asikana taisatomboziva kuti tichatonamatawo tichitotaura nanataira tichitorumbidza denga nai. Hallelujah. Once tate kolo kufitwa and the new you. Yes, this is the new me. Regaini mboridza mururu kumatenga. This is the new me. This is the new me. And are we going to see? Nai nyasha zvauya seiko. Kana tichiti taazvisikwa zvitsva. Munenge muchifunga kuti tiri kunyepa here nai nyasha. Amwe ma-questions handidairi nyasha sorry zvako. Hanzi Komandla achitendeuka uhira kutendeuka vanhu havatendeuke nguva imwe chetezo. Vanhu vanotendeuka nguva dzakasiyana siyana. Hanzi wakafitwa tate, thank you. Mbiri ndeyashe. Zvipeiwo my love nemalight. Hanzi my bubu. Hanzi ndiridzireiwo. Ivai rudo from Mabati. What are you Beatrice? Don't worry, I read. My love, my life. How are you in UK? I love you, baby. I saw your message. If I never know from Mabati, Jehovah, nobody's right here. And that's it. I love you, Tyler. I love you. Thank you for joining, my dear. I love you so much. And thank you for forgiving me, my dear. Stay blessed. My love, my life. Asna Joel, did you say for Joel? She's acting. No, I'm not acting. This is the real Tatelicious. With love. More love to the people. Jini Chaye. Hans, I love your dress. Thank you so much. And did Madam Boss say she has forgiven? Yes, Ladaro. And please play Katebos. Konaitaira, wangoenda kupi konaitaira. At now, my last words, Kataira, we always say my last words. Ameno Zayaita network yako. Nambo kitabu kudurezi. Yes, wakundizwa. Okay, I wanted to say Zawachuza is a lot of negative comments. Ngazisa ku discourage because honestly I'm happy for you. Please don't disappoint us. I will not disappoint. I will not. If I disappoint you, then I disappoint you. And that's
handikataure mafoni anhu handikavanhu handikatambe ndisina kuteta nezvemusundo zvekuzvipfeka yakaitwa akapera kare kare. Love you so much, Chef. God bless you. Oramba chingoti usaenda usina kuridza matables. I will play matables there again mwana Matias Nere. Sisi wangu achibvunza uyu. Yesikani mwana mudiki. Asikana atoka sindikona Okay, thank you so much, Tate. Love you so much. God bless you. Love you. Thank you, my love. Yes, that was it. Saira. Chirekerera kuti naitate. Hatingarege kufara kare gairega titoti zvakapfuura kare Mwari makanaka. Ndandichimbotsvaga imwe song ka. Ndarequesterwa namento wangu. Beatrice Savage is my mentor ka. Ndo vakatidzidzisa zvehuman rights activist izvi. Ati ari kuda anti Ivaine Rudo vabati vaJehovha. Vabati Bia uri sei ku-UK. Bia ari ku-UK saka pamwe ndichatomuona. Bia uye kushow kwangu kaiwe. Ndiri kuuya ku-UK muna April. Uye Bia. Ukasauya Bia handichakuplayere marequest ako. Ivaine Rudo space. Ivai Nerudo. This is your song, Bia. Invite her to UK show can muna April. And why are you not engaging when Thank you, Beatrice. She's coming to my show. Thank you, Bea. My love never lies. Queen Wedengawea. I was a one nyasha. Kana Mwari ati uri chisikwa changu. Kana Mwari ati achaita zvanoda neupenyu hwako. You can never say no. When God says yes, no one can say no. Hallelujah. Song inonzi Ivaine Rudo from vabati vaJehovha. Remember, I do not own any rights to the music played. And the call unema dimples. Hallelujah. The grace of the Lord is upon us. Hallelujah. Nyasha zedenga dzakawandisa. Chero vavengi vari kungodzitira manyoka vakatarisa vakati chii ndakazaiwa ndiri mwana waJesu zviri kungoendeka tichingoti Mwari makanaka, Jehovha makanaka, nguva dzese makatendeka. Haleluya. Mwari wenyasha. Haleluya wedu wega. Nezvekutenda kwai trust Sona unofungaidza bute uchitaura zita raJesu. Jesu ndiye akasika buteni. Naisabhina uda kuedwa panei. Sabhina anoda kufana. Sabhi. Naisabhina waipfeka uda kuedwa naye siti. Naisabhi weni. This is your song. This is your song.
wakageza akikugeza the grace favor yedenga kana wane favor yedenga pamusoro pako. Hallelujah. Mbiri ndeyajesu. Remember, as we decrease, he increases. Tinozvideredza Mwari vanokura, mbiri yavo inoenda kumusoro-soro. Hallelujah. Thank you, Jehovah. Makanaka tenzi. O Jesu wangu, tinongoti Mwari makatendeka panguva ino yamatipa. Mufudzi wehwai, aiwa Jehovah, yowekani. Chazoda munhu wanowanchaedza tombosika rumba futi nekuti Mwari vanongoda vanhu vanotamba vachifara. Hazvirevo kuti ndinongoridza zechechi chete. Handi saka malive ave egosperere chete. Kana rumba ndinosika ipo pano, asi kungosika naye ndiye handiri kungoda. Hanzi thank you ndapara, you're welcome dearest. Favor is located. Favor is my name. The Lord is my shepherd, I shall not want. The Lord is my shepherd, I shall not want. I said, if the Lord is my shepherd, I shall not want. Hallelujah. Saiva Mnangagwa, vapiwa wisdom ya Solomon. Shirikuleka injigere. Njigere zedenga zikapinda pane munhu anowanirwa nyasha. Vamunangagwa dai Mwari vakuwanirai wisdom baba. Nekuti muri kuda Mwari kuti akubatirei minana nyika ifambe zvakanaka. Right now Zimbabwe is not open for business. Zimbabwe is crying. Hallelujah. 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 And ndazotema nyasha dzaMwari ndadziona nhasi. Hallelujah. Yes. This is the new Tatelicious. And she is mocking Christianity. And muri kumuona mukadzi anonzi Chiedza something uyu. Hanzi she is mocking Christianity. Handisida kuchema pamberi pevanhu. But nai Chiedza. Saka shoko raMwari rine vanhu vanofana kurinamata nevanhu vasingafaniri kurinamata. Chiedza, why do you dishearten the hearts of people who want to pray to God? And I would want to ask you, Chiedza, wakamira sani unoudza vanhu kuti iwe wakakodzera iwe hauna kukodzera? I'm not mocking Christianity. I am back home. Christianity is where my bread is buttered. I am a Christian, very proud and happy to be one. So who are you, Chiedza? Handisi kukutuka, ndiri kungokubvunzawo mubvunzo uri kuti ndamoka Christianity. Asi ndo zvamuri kuudzwa nemafundisi enyu kuti ukaona munhu anenge Tatelicious achitaura uvepo hwaMwari, hana yangu yakagadzikana, ndichitoda kutotuka. As I still remember, vachiweshe vaituka. Vachiweshe vachiri vapenyu, vachiweshe vekuFM vaituka. Munhu anofana kupinzwa mugwara chairo. But inini handisani ndasvika palevel yachiweshe. Pandichasvika palevel yachiweshe. If you are still watching me, my dear sister Chiedza, I will put you on the level yainyasopinzwa nachiweshe. I'm still studying the Bible right now. But please, usadzosere vanhu kumashure uchiti iwe wakafanira kunamata Mwari, iwe hauna kufanira kuuya kuchechi. Who are you? Church ndeye vanhu vese. Church ndeye vanhu. I won't block her. Let her make herself an embarrassment. Sure, unoona mukadzi mukuru unouya uchiudza vanhu kuti usanamate Mwari. Haunzwewo kutya? Haunzwewo kutya here? Nai vanhu vaQueen muripi? Hamunzwewo kutya muchiudzwa kunzi Queen wenyu ari kumoka Jesu? Ini ndiri mwana waJesu. Ndiri mwana weumambo. Ndonzi ndamoka baba vangu. Ndamoka panobva makomborero angu. Mwari akuitire nyasha, Chiedza. Dai Mwari werugare andinonamata wakuwanira nyasha. Washingirira upenyu hwako sedunga munhu. Kuva wakamira sedunga munhu zvinobatsira. Dhuze ihasha dzekurambwa.
I know ndakambodziitawo kana kuti ihasha dzekusawana murume handisati hangu ndakambokuenda because ini ndakachata asi dai mwari akuloketerawo grace yavakandipa because seriously I see kuti you are angry. Why chiedza? Why wananyasha? God just spoke to me and said I should speak to you right now. Pane 700 people. God said I should speak to you, Chiedza. Find God. You need Jehovah. Hallelujah. Jehovah. Itirai nyasha Chiedza. Mwari ngavapindewo mumoyo mako. Unzwewo kuda Mwari nekutya Mwari. Because greater is He who lives in me than the devil in the world. Shades, I hope one's one. Music. I love this song here, UMC. You know the she song here. Look at that song here. My love never likes vedue. Andisati ndasvika kuprophetess ndoda kutoita mufundisi ndiparidze shoko raMwari. Ndiparidze shoko raMwari. Ndaiona song yandiri kuda. Zvairi shoma. Zvaringana. Zvainenge iri shoma naini. Tanchida yakakura kanai. Ishoma naini. Naimi kusonga yaina kuuploadwa on YouTube. Ndikuti Mwari wakanaka wedu maiziya here. Maiziya here song yandiri kutaura hama we. Idiki wakauploadira idiki. Ndakamboiseva. Mira indiridze through my speaker. Ndonge phone yangu ine moto. Ine moto here phone yangu. Let me try it. Yeah, I'm switching it on. And please just get back to old Tate just for cheers and get back to new Tate after. Nairuva. I'm not like that. And the tampene shoko raMwari dear. Kana ndati ndachisikwa chitsva pana Mwari. I am here. I am here. Let me just find this song. Yeah, UMC, but whilst I'm playing, ambuchaga zvaringana. Hallelujah. My love never likes. And all UMC my stage. Sarangani wanenga nai. Nembo saka Facebook. Facebook. My love never likes. Again, banana. That we ate when the radical. No, when I know in Diana, that we ate when we ate the thing.
takubata hangu tate naisa zvina unoda kutsiko kune vanhu unonditukira vanhu kanhaisa bhini hauziviwo waipururudza here mwari akuitire nyasha sabhina hauziviwo waipururudza here sabhina goyemune malavu nemalaiks All right, my phone. Okay. Yes, I want to play this song. I love it. It's from UMC. Malavanzima vachisikwa chitwa tarangarirwa veduwe fareri mwari akuitire nyasha zvinomboda kuita zvichidzoka zvekumashure ndanda kuda kutomupa 2 cents dzekudhara but ndabatwa nemweya mutsvene kunzi how far and when. Yes, speaker washanda zvakwana handingaridza song iyoyo ndinoifarira mwari wakanaka veduwe mwari wakanaka takuda kupinda panguva yekunamata manje worship time ndakuchiridza masongs eworship tichinamata tichipedza haleluya damage hapana damage apa ndatochisikwa chitsvaini sei vanhu vachitaura zvakangoipa nai vana tashi koinda mapindwa neiko nai tashi ndakuda kuchiedhwa vanoda kuedhwa nemuzita rajesu vari kuda kungotaura zvakaipa hanzi musadzokerei kumashure mawanirwa nyasha ngatigarei munyasha haleluya thank you lavhu ngatigarei munyasha nyasha dzakanaka lavhu kana mwari vatisimudzira hatichadzokere kumashure veduwe vakuda kuedhwa chingoti ed so that ndinokuedhai taakuda kumbopindawo testimony chimbongotaurozva uri kuitirwa namwari muupenyu hwako ini ndinotenda mwari nezvaari kundiitira chekutanga kundiregedzesa ubenzi nekushama nekuita zvakaipa pafacebook nekutuka vanhu. That's a testimony. Ndauya muimba mamwari ndachisikwa chitsva ndiri kunzwa kugara kwamwari muropa rangu maona vanhu vandakatadzira vauya pano palife taira ajoina akati it's okay all is well tikatotamba ndo kunonzi kuenderera mberi neshoko ramwari
zvikanzi nataira aiwa fare tindike ndakati taira rega ndimbofara ndandichamuziya Mwari. I am thirsty for the word of God. And those who are thirsty for the word of God shall seek the heaven. Zvakuda kundibata. Jehovah shoko renyu raakuda kuuya. Hallelujah. So taakuda kumbosvika panguva yekunamata. Tambotamba. Taakuda kumbosvika panguva yekuti tipinde muworship. Hallelujah. Hands my tables. I will add. Rekai ndimboedha Samantha andisati ndambotaura naSamantha. Ndimbonzwawo kuti Samantha anoti she bless you Samantha. Welcome my sister. Let's add you Samantha. Hallelujah. Samantha you can accept. And tombomziye Samantha but shoko raMwari riri kuti add Samantha. She has something to say. Hallelujah. Samantha, where are you? So that we can talk about the word of God. Samantha uri kuiona here add isho. Iri kuramba kuedeka 1. Yakuconnecta. Samantha, how are you? Hi, Tate. Happy New Year, Samantha. Zviri sei pamuri ikoko? Happy, Tate. Oh, I thank God. Ndikunzwa kufara zvisingamboiti. Oh, thank you so much. Do you also have any testimony zvaukuitirwa naMwari muupenyu hwako naye Samantha? Ini ndoda kutenda Mwari Tatelicious. Ndofunga Mwari akandiitira zvinhu zvinoshamisa chaizvo zvekuti handigoni kuzvitsanangura. Ndinoda kungomutenda Mwari. Mwari ndiMwari akanaka ende Mwari haasarudze. Mwari haashande nemafungiro evanhu, Tate. Saka 2019 uno maitoma resolutions imwe pane zvangu zvishuwo zvemwoyo wenyu zvamuri kudoindasikana. Samantha apindawo zvikanzi auya ari black screen. Vanhu vanojoina nenzira dzakasiyana zvikanzi handigoni kuzvitsanangura. Hanzi zvakakura. Ukuru hwake Mwari hwakakura. Hanzi editor timirai ndimbo disable Facebook pane imwe phone because Facebook inondipedzera moto nenyaya yekuti vanhu vakawanda vanenge vachikomenta saka ndachinambobvisa Facebook pane imwe phone. Hallelujah. Hanzi Millicent Kiki Samantha. Tate, wow, first time watching your live video. I'm glad ndasvikirana nenguva yakanaka. Yes, inonzi nguva yakanaka naye. Hanzi add Tate. Jennifer Enoch. Let me try to add you, Jennifer. Jennifer, hapana green button. Maggie, hapana green button. Hapana green. Amwe ma questions enyu handigoni kudaira. Sorry. Hanzi vese vakatamba vasina kupfeka palive pako should follow you. No. Vana vatendeuke nguva imwe chete. Vana vatendeuke. Thank you for joining, Samantha. Lauren Chitsinde. Lauren. Hallelujah. Lauren, I see you, my dear. Lauren, where are you, Lauren? Lauren wants to join in. Timbon's shoko. Duze Lauren muvangeri. Duze mfundisi. Duze angori testimony. Or maybe she just wanted to say congratulations to me. Kuti wachisikwa chitsva muna Mwari. Hallelujah. Hanzi mwana wangu iye. Thank you, mighty. Hi, I see you, my people. Hanzi tate wadi mudiwa mutsa ndiripo. Happy New Year mudiwa mutsa. Hanzi read Philippians 4:13. Mira ndiverenge pano ko phone yangu iri kupi. Mira nditsvage Philippians 4:13. Ndofana kudownloada Bible ka online. Mira ndimbona kuti ndogona kudownloada iri app reBible. New King's Version, New King's James Version. Yeah, mira ndi download it. Sure. Dura kudaro. Hallelujah. Install. I'm installing a Bible now. Dimboverenga zvariwa. Hello. Hello, Tate. Thank you for joining. How are you, my sister? I'm very fine, thank you. Happy New Year. Ndafara zvekufara ndakati Mwari vane nyasha. Hallelujah.
Hallelujah. Amen. Zvakaramba zvakadaro. Zvinotofanira kuramba zvakadaro nekuti kana Mwari asimudza munhu haachamusiye. Ende ndinongoramba ndichitaura zita raJesu ndichingonamata ndichiti Mwari, I want to know more of you. Ndokutsungirira kwandoda kuita. Ko munoziya unotozomboseka pande ndichiona amwe mavhidhios andaita kuti saka vanhu vanopenga, I was one of them. Tikatonzi mapenzi mirai apa. Taitofanira kumira because zvimwe zvinhu zvataita zvasina kunaka. Asi kana wasimudzwa naMwari unotozoti inga Jehovha akanaka, inga zviri kutofamba, inga zviri kutoendeka. Hello. Hello, musadzokere shure tete tate. Thank you, my dear. You can tell me more. Chicha muri kuitirwa Mwari muupenyu hwenyu asikana. So far ndinongotendawo Mwari zvangu wakundichengetawo. Murume wangu akashaya last year January, but I didn't know that kuti I would survive kusvika pari zvinezvi. Hallelujah. But still Mwari vanongondichengeta zvakadaro. Yes. Zvakatonaka zvakadaro. Zvakanaka zvakadaro ende muchichema mega munonyaradzwa naMwari. Amen. Vanhu vanotaura ma different stories, yeah, but Mwari vanokusimbisa. Hallelujah. Amen. Chero ipo pano vanhu vari kutaurawo zvavari kutaura, isu tiri kumva tabatwa neHoly Ghost, zvonzi just bless them. Vanokurova dama kurova parimwe horowa Mwari ndokuchengeta. Totenda Mwari. Hallelujah. So this year, do you have any resolutions, my sister? Muruda kuti Mwari vakuitire iwo chiko tuzongobatsiranawo kunamatana kana taakunamatawo kuitira kuti Mwari vakunzwirewo minamato yenyuwo. Utano tate, tikunamatira utano njecho chokutanga. Hallelujah. Zvimwe zvose zvinozouya sitoti utano huende kumberi. Yes. Ende unotofanira kuziya kuti Mwari ndiye anopa zvese. Zvakafanana neni, I've been HIV positive for the past 16 years. Ndikakuudza munhu waMwari 2011 ndakarwara. Munhu waMwari 2011 ndakarwara kusvika CD4 count yapa 2. Munhu waMwari ndaigara ndakasungirirwa cheni, chivanga chacho ichi kana uchichiona meno kana kamera iri kunyatsoona zvakanaka, pane chivanga chauri kuona chakati. Yes, dzadziri cheni dzandaigara ndakasungirirwa kuAvenues Clinic. Munhu waMwari, vanhu vanga vatogara vasungirira mari dzemabhazi pahomwe kuti munhu aakufa, but nyasha dzaMwari ndo dzakandiraramisa. Izvino ndikaudza vanhu, chero vanhu vane maboyfriends anenge achida kudana neni, anofanira kutonyepa kuti ndine HIV positive. But it's grace. Yes. Grace. So don't worry, my dear. Chero une flu, chero une cancer. As long as you know that God is there. Utano ndewa. We speak health in your name. We speak health in your name, my sister. Amen. Yes. Tukutenda Mwari. Yeah, andishanda hangu basa rinoshamisira. Vana vangu ndine 2. Mukuru ane 16 years, anogara kwamuri wanamama wangu. Mudiki ndinaye kunoku. Nditori maid kuBorodebrook, tinoshandira varongwa ndoshandira. But ndinongotendawo Mwari nokuti vazhinji chaivo havazokwanisa kuva nabasa reuro, munoziva zvinhu zvakaoma muZimbabwe. But ndinongotenda Mwari kuti Mwari makangunaka. Vari kundichengeta zvakaoma kudaro. Handishandi basa rinoshamisira handidi, but izvo zvidiki zvandikuitwa naMwari zvinofanira kutenda. Nokuti mumwe munhu akutozvishayiwa. Hallelujah. And if you acknowledge God pauri ipapo, ndo pavachakusimbira uri. Saka uchatozoshamisikawo rimwe gore iwe wakutoemployawo mamaid mumba mako, wakutogara kushandirwa. So iwewe uri maid, hatingodi kuti ufunge pfungwa dziri diki. Borodale is just a bus stop, my sister. Right now, wakatarisa imba iyoyo paBorodale, unenge uchiti I'm going to have a house like this. Ndine maid wachindishandira. I still remember pandaishanda kuSouth Africa mugarage kuMidrand kuVona Valley, ndichigeza mota. My sister ndaibata mota ndakati I'm not just washing cars. I'm speaking the word of God in these cars I'm washing. I'm gonna have mine. Nowadays, nasi ndakapaka mota mbiri, 2 outside nemuzita raJesu. Dzimwe dzandaitogeza ndikutoona ndakutodrive mota yekuti ndinobaya button. Kwete inobutswa neki asi inobayiwa button kuti itange. So don't worry, my sister. Don't dream small. Dream big. Usati ndiri maid. This is a bus stop. You are going to be big, my sister. Hallelujah. Yeah. Amen. Okay. Thank you, Tetsale. Thank you for joining, my sister. God bless you. God bless you. Oh, she's a lovely soul.
Mupeo, my love, Nema likes. My love, Nema likes. And Scholar, you're making me cry. Oh, Scanner. Inbox your number. Caller. People are loving you. Caller. Powerful caller. Yes, Mupeo, my love, Nema likes. Hallelujah. Bible writer here. Then she download the Bible. Then she download the Bible. That's why it's installed. All right, ndanaro. Chimbomirai vanangu ndakutopedza live manje manje ndokuburisai. Handitika. Chimbomirai ndimboita zvamwari vanavo. What is happening? Chikonai mukomana mudiki. I want to see the word of God. Ndambopiwa mavhesi ka. Nzitate vhura vhesi rakati, vhura vhesi rakati, vhura vhesi rakati. All right. Hands, oh yes. Is Tatelicious for real? Yes, Tatelicious is for real. Welcome to the real life. Caller is so genuine. Very genuine. Very genuine call. Atotaura akati tate isi tinongotenda mwari neupenyu hwatiinawo. Hanzi tate ine ndiri musikana webasa kuborodheo pati mwari ari kundiitira zvikuru muupenyu hwangu. Tikati kudenga kuna mwari. Kudenga kuna mwari hama we. Mati inonzi chiko nai vedu vhesi randapiwa rinonzi chii? Chaminuka chimbonyarara mwanawe. Chimbonyararai zvenyu boys chimbonyararai ndimboita basa ramwari. Hanzi don't forget Philippians. Ndo yandoda kuvhura ka Philippians 4:13. Ndo yandoda kuvhura. Hanzi don't forget Philippians 4. You can inbox caller on a Facebook and get her number. But be careful caller. Kune vanhu vano inboxa. Usazode kungonzi ngatisanganei pakati nekuti hauzoziva kuti unosangana nani. Just be careful. PaFacebook mazuvano pane vanhu vakasiyana siyana. Kuzonzi ngatisanganei kwakati otozopedzisira wahijackwa wato. Kochi Shaminuka. What is happening? Mira zvako ndichakuburisa Proverbs 16. Dambotanga ndambovhura Philippians yarewa. Philippians 4:13 makumbo anga akurwadza. Ndabvisa gogo. Ndabvisa gogo. Hallelujah, you look mwa. Yes, Bible ndariona. Philippians 4. Mira nditarise mwana wangu kuti ari kuchemeiko. Chiko boys. Hallelujah. Hanzi chinjai mazita embo. Ndochinjirei. Chandochinjira chii naimi? Munhu anobva atoda kutokuudza zvese. Nai munodarireiko? Munodarirei nai vedu we? King James Version. Zvinondoti ndoziva kuti rinoshandiswa seiko. Download. Ndoti tari kudownloada. Allow. All right. Yeah. Hallelujah. All right. Philippians 4:13. I can just Google this one because Bible rangu riku download. Philippians 4:13. I see what I know the plans I have for you. Philippians 4 verse 13.
Philippians 4:13, I can do all things. I can do all through God who gives me strength. Hallelujah. Hanzi zvaunofanirwa kugara uri zvakakufita. Hallelujah. Thank you, Naomi Sakala. Thank you, Naomi Sakala. Panodoku Edward. So Philippians 4:13, yes. Inoti, I can do all things through God who gives me strength. New King James Version inonzi yati, I can do all things through Christ who strengthens me. Hallelujah. I can do all things through Christ who strengthens me. Hallelujah. And so wakachina, I like your dress. Inyasha. Ndachida kungo edo vamwe varuda kuedwa. Ndimbo play ndakuda kuichita ndichipedza life ndagarisa online. Hallelujah. Vanhu vamwari wotakupinda muworship. Ndakuda kutokanganwa donzvo reduka. Takupinda mu I can do all things through Christ who strengthens me. Philippians 4:13. I can do all things. Hallelujah. I can do all things through Christ who strengthens me. Again, hallelujah. Let me add some people who want to be added. Mishlesi wants to be added. Hallelujah. So that we can hear some testimonies from people. Michael, I'll add you next. I think you'll be my last caller, so that I start with the worship session. We are going into the worship so that we just pray together. Sata anoda kutaura nendimi, ndinongotaurawo zvandinotaura kuna Jesu. Tongoitawo the Lord's Prayer. Zvatopfamba. Handiti tatotanga zvakanaka. Ed Lillian, it's been long. We are kuramba ku Ed Kameno. Let me try to add Lily. Ramba. Lillian, I want to add you. I don't know. Let me try to add you, Lillian. Hans Wakachena Iwe. Thank you so much, Webster. Thank you, Webby. Hallelujah. Hallelujah. Hans watching from Gabs. Hello. Hello, Lillian. Hello. Hello. Kwanzi kone network na koinda. Jennifer pana che red, che green. Isayo kama love nema like santi you are glowing tate. It's the grace of God. When the grace has located you, you will be glowing every day. You don't need too much makeup. Hello, Chido. Hi, Tate, how are you? My sister, thank you for joining on my live. Happy New Year. Happy New Year to you. Thank you. Tate, I just want to say I'm very happy. Hallelujah. And I'm overwhelmed. Ufungako. What I know is you are going to change people's lives. Kuno mumwe munhu ari kuona live yako right now uri kutochinja upenyu hwake. You know, it's not like kuti mwari ava havana kuuya kuna vanhu vakanaka chete. Kunowo vanhu vanoti vakanzwa testimony yako, just the fact yekuti tate akunamata. Like me, as I'm talking to you, my life is being changed. It's being changed seriously. From the first time pandakaona uchiti wakunamata, I was saying God is there. No matter what. So I just want to say kune vanhu vari kuona live yako right now, let's support tate munyaya dzekunamata idzi. Mwari ari mubatsiri wedu, tipfuurire mberi nekunamata. Zvinhu zvedu zvinotinakira mufunge. Iwo chingozvifunga kuti kana Mwari wakazviita kuna Tatelicious, what about ko ininiwo zvangu? Aiwa, ndiri kufara tate, usadzoke shure. Uchasangana nevanhu vanotaura zvakasiyana siyana. Rwendo rwavatanga haruzi rwendo ruri nyore ufunge, asi chandodawo kusimbisa mudikani, shinga. Usadzosa mumashure nemashoko evanhu vachikutuka vachikushora. Ivo Mwari vanotoda izvo zvakashorekana izvozvo. And taona kuti zhinji vachanamata kuburikidza newe. Thank you so much, my sister. Thank you. Bless you. Thank you so much for joining me.
All right, Sate, thank Okay, you. oh, she's so sweet. She's so sweet. Oh my God, mbiri ndeya Jesu. Remember, as we decrease, ivo Mwari vanoenda kumusoro. Hanzi, imagine, kana munhu akaita saTatelicious akutaura zita raJesu. Ko imimi vatsvene vacho, why can't you just say the Lord is there? And then I can feel the presence of the Lord. I want to start some worship. Tichienda zvedu vamwe vachitaura. Hallelujah. Hallelujah. Oh Jesus. Zviri kutofamba nemuzita raJesu. So ndikungotsvaga worship ka. Hanzi makanaka Jesu. Simudza ruoko rwako uchiti makanaka Jesu. Oh makanaka Jesu. Oh makanaka Jesu. Simudza ruoko rwako uchiti makanaka Jesu. Regai timboridza chekuUFI ichi. Hallelujah. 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 Hanzi ndikudawo kumboimba Cynthia, ndokuedza Cynthia oimbira sangano. Hallelujah. Makanaka Jesu. Makanaka Jesu. Simudza ruoko uchiti makanaka Jesu. Hallelujah. Unotambudzika hauzivi here kuti kune mumwe wakafira iwe. Iye anozvikona Jesu anozvikona sekutura mutoro wako unorema. Malonde malaisi kunedenga. Hallelujah. Uyaisi murumbize. Uyaisi munamase. Anoshamisa. Isejeso. Uyaisi murumbize. Unotemase. Unotemase. Aiwa watambudzika. My love never lies. And Tate, you prove that nothing is impossible. With God, nothing is impossible. Takazvidzika ichocho. Chaimanira paFacebook ndo chinosimudzwa naMwari. Hallelujah.
nemalike hanzi dai dzakaramba zvakadai hanzi wakapiswa zvekuti idenga denga redenga denga denga hallelujah hanzi atori serious yes very serious yes very serious hanzi I think that you underestimate the influence that you have in people's lives and I'm glad you finally channeling the talent you are having. I really hope you mean it. Yes. God is saying, I'm going to use this platform to win souls for Christ. I'm going to use this platform to give souls to God. Oh, Jesus. Tingosimudza ruoko rwako mumba mako imomo kuti makanaka Jehovha kana ngochani chatorichazaa kunamata haiwa ini ndinobata rangu bhaibheri ndichimudedza Jesu haleluya ambotsvaga Ebeneza haleluya hallelujah makanaka hallelujah hallelujah simudza ruoko rwako and the influence you have on people's lives some of them are starting to cry to God right now mukamako imomo izvozvi pasiseni tenokuno kumba makuziva kufuga maunamata udza Jehovha zvauri kuda ini muvengi kana muroyi akatora urume hwangu but kana akatora urume hwangu azvirevi kuti I will stop to worship my God urume hwakaenda asi ndinoti simudza ruoko kuti Mwari makanaka chero urume hwakaenda haleluya haleluya urume hwakaenda asi ndinoti Mwari makanaka urume hwakaenda ndinoti Jesu makanaka I will continue to praise God. Oh, Jehovah. Hallelujah. Makanaka Jehovah. Ndinotsvaga Ebeneza. Ini ndiri kunamata ndichiti Mwari makanaka. Even the manhood is no more. But God is still there. God will continue to reign. Hallelujah. Hallelujah. Hands in. Yes. Viewership chero yakaita 10 people. This is true calling. Ichasvika zvayo kuma10k kana vanhu vakunyatsoziva kuti Mwari ari kuuya very soon. Ngatidedzanei tichitaura zvinovakana muupenyu. Zvekutukana izvizvi. Unotuka munhu what's next? Unotamba ugomwa doro what's next? Upenyu hwakakosha. Shoko raranibata. Ranga rakutobata izvozvi kutobata izvozvi. Kuti kana urume hwakaenda wotadza kunamata Mwari. Kuchani dzizhinji dzoda kunamata asi dzakadzingwa mumachechi umu. Tiri munyasha. Inonzi chiko song Ebeneza. Ebeneza. Tinoti Ebeneza. Nesuo tiri munyasha. Haiwa zvairema. Shwa zvichirwadza. Asi Jehovha matisvitsa pano. Tinoti Ebeneza. Hans Tate has changed people. God is good. Thank you, my dear Jacob. See you in April. Hallelujah. Hallelujah. I know that I can pick up a boy. Tiri munyasha tichiti Ebeneza. Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Hallelujah. Tinoti Ebeneza. Nesuo tiri
zvakandirwadza gore randakarambuka vedu we ndakati ndichasekwa nevanhu ndakati ndichaudza seiko hama dzangu kuti murume akutisina ndakarwadza asi ndiri kungoteedzeneka tiri munyasha hamusikonao ndakuokunya nyasha dzedenga zvichirwadza gore randakarwara ini ebhenedza maningi hamhari kusodzachanzi kutamba azvitambuvena zveshe chimbonamatawo uri mumba mako uchingotambawo neni uchingorumbidza naye Nafitoti ururukumatenga Sine musaro wakawezerwa shei Munhu wese tambayo Munhu wese tambayo Iti Jehova matisisa pano and continue to show off the glory of God. Hallelujah. And well done, my Tate. And Mari Diega Munyaradzi. And my stress reliever. Hallelujah. And the time is a stress reliever. Jehovah, what is it about you? My love, my life. Woi kunedenga.
chaisawo simba mavaseseza vana venyu munzira veserenemiswa Yesu imi rasvika pano hatirwi nenyama kana neropa Jehova vakatirwira asi unotoimba toimba Jehova vatisvisa pano haleluya matisvisa pano baba haleluya matisvisa pano zviro kwazvo mwari wangu matisvisa pano helele iya helele baba vangu taiti zvinorema baba vangu nemi zvakagoneka helele iya iya My love never lies to me, Denga. That's my disease here. Very funny. And this one, one. And this one, one, my disease. Very bad one. Snabona. And when God says yes, I cannot see Felicitas. Sorry, people. I cannot see Felicitas. I cannot see it anyway. I cannot see Felicitas. Hallelujah. Ebeneza mwari matisita pano. Ebeneza mwari matitonera. Hallelujah. Glory be unto Jesus. Hallelujah. Chiri the last song yedu. Lion of Judah. Tichipedzisa service yedu. Engatichitenda mwari kuti Tatelicious akawanirwa nyasha chero newewe unokwanisawo naye takungoti Lion of Judah. Hallelujah, hallelujah. Lion of Judah, this is the last song. Amwe marequest aiwa ticharidza nguva inoteera nekuti tichange tiine malive akawanda like this. Tichimbotambawo rumba, tichimboita zvechechi. Ndichitamba rumba, asi rumba yandichatamba inenge iri selective, handiri rumba inondibvisisa hembe. Lion of Judah. Hallelujah. Mwari vatiitire nyasha naye. Iri biko Lion of Judah yeku South Africa yale bose hobela. Hallelujah. Lion of Judah.
ndakachengetedzwa mamuri ndawana sororo mamuri handina kutya vamapapiro enyu ndakachengetedzwa Lion of Judah, you are holy. Lion of Judah, we Sawira Thomas, how are you, Thomas? Bless you, Thomas. Happy New Year, Thomas. Hallelujah. Bless you, Tommy. Lion of Judah, you are holy. Lion of Judah, we worship you. Lion of Judah, you are holy. Lion of Judah, we worship you. Lion of Judah, you are holy. Lion of Judah, we worship you. Lion of Judah, you are holy. Lion of Judah, we worship you. Lion of Judah, you are holy. Lion of Judah, we worship you. Lion of Judah, you are holy. Lion of Judah, we worship you. Lion of Judah, you are holy. Hallelujah. Ndikubona agere pachigaro. Mai wekani. Unosakana wakuda kuenda kuna Mwari wakuti ndakuenda. Ndipo unokudzwa mweya waMwari uchifamba mauri. Hallelujah. Hallelujah. Thomas Chishanje, how are you, my dear? Hanzi tate unopinza mumweya wena. Hallelujah. Isu takutoti takuita zvedenga. Izvo zvataita takasiya kare. Kana wauya muna Jesu wave chisikwa chitsva. Not the 2 days, not the 3 days, forever and ever. So people who say, tate, we used to come and see you doing, no. People change. If the weather change, even people can change. Kana kuchipisa kwozotonhora kwozonaya, ko munhu anotadzawo kuchinja achienda kuna Jesu. Hallelujah. Ndasunungurwa neropa raJesu kudenga kuna Mwari. Ndinongoramba ndichiti Mwari dai vandipo upenyu, ndaramba ndichiparidzirawo vanhu shoko mukuburikidza mekuimba imomo nekungotaurawo matestimonies. Vanhu vawanawo Jesu muupenyu hwavo, nekuti Jesu ndiye chete anokwanisa kunzwa zviri mukati memwoyo wako. Ndaiuya ndichisekerera paya bati mukati memwoyo maichema. Mukati memwoyo maichema, mamuine kurwadziwa, mamuine kurwadzikana, mamuine bundu rariri mumwoyo.
asi kukuudzai chokwadi ndakawana Jesu. Ndawana Jesu, zvinhu zvese zvava kuendeka. Ndoda kumboridza agere pachigaro. I love you, Lord. Thank you for giving me the strength to do this. Kune vachandivenga, kune vachanditsaura, ini ndinongoramba ndichiti Mwari makatendeka. Ladies and gentlemen, help me welcome Ruby. Agere pachigaro zvake akatarisa kuti ndobharansi raimbowetera palaivhiri rakundinamata. Mwari achitsenga zvake nenjirosa achicelebrata achiti that is my power. Yes, God. Makanaka Jesu. Hallelujah. Taridza ndaenda yatekisiwa yes. Hallelujah. This is good. Hallelujah. And you guys, I'm alive every day. And why I'm not there, I'm alive every day. Show with this one. This is my favorite song of the moment. Nara Ekelemo. You've done so much for me, God. I thank you. And I love to see you happy. Thank you. Ashumba is a proud mom right now. Oh, Jesus. Wakafona wakati mwanangu. Mwanangu yeri. Lakati yes, mine. I have decided to walk and work for the Lord. Hallelujah. Nasi ndaona kushanda kwa Mwari. Ameni chimwe nechimwe chine nguva yacho. This is good news. Even kuchechi kwenye ndai munopa ma testimony. Munoti taisiona zvinotyisa pa Facebook, but that woman is being used by God. I don't know. He can say men zvamunongodai nini. Kana kungoti munhu uya ari kushandiswa naMwari. Tiri kuona Mwari muupenyu hwangu. So I just want to thank you
for joining today, helping me to celebrate my new journey with Christ, in Christ, for Christ. Hallelujah. This is my favorite song. Hallelujah. Nara ekelemo. Oh Jesus. Hallelujah. Symbols people, my lovely, my life nine. Hey privilege, how are you doing? You have done so much for me. I cannot tell it all. If I had 10,000 tongues, it still wouldn't be enough. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. Nara, Nara, thank you for joining. And people like you inspire us, seeing you walking the journey of mercy. Hallelujah. Thank you as you walk. Let me win up this song, man. Money. Let me stand it at this song. Oh, Jesus, you are too much. Oh, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Go off. Oh, Jesus. Hey. Hallelujah. Jesus. Oh, Jesus, today. Oh, hallelujah. Hallelujah. Done so much for me. I cannot tell it all. If I had 10,000 tongues, it still wouldn't be hallelujah. I'm the prayer touching. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. What shall I render? The Lord's Prayer. My dear, and you know, stress is a perase. Cannot you go to stress? I paid Gwina Mari. My dear, do your research. Dear, I'm not open to stress, Mari.
zvekutamba zvinopedza stress 2 minutes but Mwari anopedza stress forever. Look at me now. I was so angry with everything but now I'm okay. Kaindiridze maishingisaiti dzidzisei kunamata ndo yatichabvarisa nayo chotonamata nesong yo kochii futi nhai vedu we haudi kuti tinamate renhaiwe mwana iwe kwapindwa ne tidzidzisei kunamata. Hallelujah. Not this one. Yes. Hallelujah. So this is our closing song and this is our prayer. Ndinongonamata the Lord's prayer kana ndinamata ndo yandakadzidziswa kunamata iyoyo. Let's worship him by fire, by thunder. And wakachena muranda kasi. Hallelujah. Hallelujah. Mbiri ndeya Jesu.
Jesu. Hallelujah. Kudenga kuna mwanae. Semba zorope. Zora kuna mwanae. So thank you for joining, people, and thank you for helping me thank God and praise to God, because ndiri ndeya Jesu at the end of the day. Ndivo vakatononga kuti ndiite queen wedenga, ndichishanda nezvedenga. Hallelujah. So continue to pray also for your life, and we pray for our country, kuti dai Zimbabwe zvaitawo mushe. Mutungamiriri wenyika apiwo njere dzaSolomon. Muropafadzwe. I love you so much, and makandikoshera mufunge. Bye for now.